kuJerusalema yekudenga. Haleluya. Kule watu shadashika panzvimbo ino imasikatani. Tashika paJerusalema kwete yekuIsraeli. Asi paJerusalema yekudenga. Amen. Izvo zvega zvine kodzero yekucelebrata. Nemhaka yei pane vamwe vaitovawo neshungu netariro yekusvika paJerusalema yekudenga. Vasina kuwana mukana wokusvikapo. Vamwe vatori neshungu yekusvika paJerusalema yekudenga. Uye vanotoishandira vachifunga kuti vakasvika vasina kusvika. But isu tatenderwa nenyasha dzaMwari kuti tiuye muzita raJesu Kristu weNazareta kuzomupamirira kumunamata. Let's just celebrate the grace of God in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Regedzai zvekare ndisvike pandinofanira MC vedu Mama Treasure, Mama Chionga. We love you, we appreciate you, man of God. Hallelujah. Tinokudai naMwari, tinokuappreciate zvemhando yapamusoro. Hallelujah, hallelujah. Hanzi hazvina kuchipa kuchengeta chikwama. Amen. Hallelujah, hallelujah. Vamwe vanofunga kuti zviri nyore kuchengeta chikwama chekereke uchibata mari dzevanhu. Dzimwe dzacho dzavanenge vabvisa dzichibva vachitogomera nemhaka yeinonetsa kuwana. Amen. Ipapo dzimweni dzenguva matambudzo achitokwira patichiona uchireka yakadaro. Dzimweni dzenguva uchirara wadya muriwo usina mafuta patichiona uchireka yakadaro. Zvinizvo zvazvizi nyore. Let's celebrate in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Vari kudenga nevari vakanaka. Tinoda kugamuchira zvekare vatungamiriri muimba yaMwari vose vari panzvimbo ino. Minister, elder, deaconess, hallelujah. Mama, we just want to love everyone in the mighty name of Jesus, hallelujah. Mama, please, we love you, hallelujah. Hallelujah, vachirita zvakanaka, hallelujah. Ngedzaiti mhanye mushoko raMwari. Ngedzaiti verenge kubva kubhuku yaJohn chapter 11. Chapter 10, verse 11. John chapter 10. Verse 11. Agora acho. Leva você a forte. Hallelujah. Jovere moko mbele kabeshoka. Hallelujah. Jesu achinge apedza kudzidzisa pamusoro pemisheni yakaringa, anoenderera mberi achiudza vadzidzi vake kuti zvakamira sei pamusoro pake uye pamusoro pevanomutevera. Amen. Nemhaka iyo ukaenda pana John chapter 10 pavhesi ya 10 anoti mbavha yakauya kuzoba kuzouraya nekuparadza. Ini ndakauya kuti ave neupenyu uye ave nehwakazara. Amen. Ndakauya kuti ave neupenyu uye ave nehwakazara. Ipapo poga tinoona misheni yakaringa Jesu mukati menyika ino. Panapa akutaura kuti ini ndiri mufudzi wakanaka. Hallelujah. I am the true shepherd. Kureva kuti vafudzi vangavapo zvavo bati vakawanda wanda, but Jesu
Zikazi nokudaro ndinonasira makwai angu upenyu hwangu. Nekuti ndiri mufudzi wakanaka. Makwai anonditevera ndinomarasira upenyu hwangu. Nobvaenera pamberi, nobva apa mashoko rimwe chetero. Zvikanzi I am the true shepherd. And my sheep I know them. Makwai angu ndinomaziva. Zvikanzi ivo vanodii. Kureva kuti anotonzwa aona inzwi rangu. Amen, amen. Inotenda takatenda kuna Jesu. Jesu akatanga kutaura tinomudzwa. Jesu akatenda uyo akatanga kutaura tinomudzwa. Nemagaya takatenda kuna Jesu. Anoti ndiri mufudzi wakanaka uye ndinorasira upenyu hwangu makwai angu. Zvikanzi ivo makwai angu ndiziva. Kana neni ndinomaziva nezita. Zvibate Jesu kuti ndinozikanwa naJesu. Iye Jesu ndinomuziva. Kukuziva paita ukama. Iwewe naJesu vaita ukama. Ndizvongozikanwa naye yachikuzivano. Akatanga kutaura unofanira kumudzwa. Inzwi rake akatanga kutaura unorinzwa. What my master is speaking, master wangu wakutaura. Vatenzi vangu vakutaura. Hallelujah. Kereke yatakatenda kana kereke yatakauya inoi. Inotenda kuna Jesu wa Nazareti akafa akamuka. Uye akarembera padanda nezuva. Akaromerwa akafa akamuka nezuva rechitatu. Ndowatinotenda kwaari. Hallelujah. Achienda kumushanda kuenda akasiya zvakadaro. Kaverenga bhuku raEfesians anoziya akabva kudenga ndiye akadzika. Ephesians chapter 4 verse 10. Zvikaziya akabva kudenga akabira kudenga ndiye akatanga adzika first. Akaita mabasa ose panyika. Achinge apedza kuita mabasa ose akakwira kumusha. But ndiye zvakapa zvipo kuvanhu kuti basa rashe rizadziswe. Zvikanzi akapa vanhu kuti vaite vapostora, akapa vamwe kuti vaite vadzidzisi, akapa vanhu kuti vaite vaprofita, akapa vamwe vaite vavhangeri, akapa vamwe kuti vaite vafundisi. Kuti muviri washe uvandudzwe kusvika tasvika pahumwe chete hwokutenda muna Kristu Jesu. Ngati kusvika tasvika pamunhu akura akafanana naJesu. Kureva kuti Jesu zvavari kuenda havazi kusiya chechi isina simba, havazi kusiya chechi isina direction, havazi kusiya chechi iri empty. Vari kupa zvipo kukereke, vari kutanga vapa zvipo zvatinoona zvichibata pamberi apa. Zvipo zvinoti vaprofita, zvinoti vabati, zvinoti vadzidzisi, zvinoti vavhangeri, zvinoti vafundisi. Haleluya, haleluya. Hana kugumira ipapo anopa zvekare mweya mutsvene. Vakati zvandinoenda vakomana ndinokupai chimwe chipo. Chipo ichocho chinonzi mweya mutsvene. Achingauya mweya mutsvene pane zvaataita makatiperi. Haleluya, haleluya. Ari kuzowedzera kukupai zvekare zvipo. Kana usikaitwandira mhenhako yatakatenda inonzi ine zvipo anababa nanamai. Kana wakambozwa panotaurwa nezvenyaya dzecharismatic movement. Charismatic zvokoreva nyaya yezvipo. Zvipo zvinenge zvichitaurwa nezvekuonera zvisingagoneki nevamwe. Panyama hazvigoneki, asi wanakatenda anozvigona. Zvekupa the charismatic movement kuvana vake. Kusvika vasvika palevel soro unosvika paunodeclare kuti mangwana this time around mvura ikuzonaya. Vanhu votarisa denga voti hadzinogwara idzi. Haleluya, haleluya. Voti taurai zvamunoda vandakudzai mangwana nguva ino unonaya. Wobva wabuda uchienda. Vanokutsvaka mangwana vaona makore asimuka nenguva yakareba. Mvura yobva yatanga kunaya. Nevakayo we believe in the charismatic movement. Isusu zita rino ratogona kupuwa. Vanogona kuti vana charisma. Nevakayo
remains girato. There is a charismatic movement. Kana uchitenda kuna Yesu tenda kudeka simama zako. Tenda kufanya mkuviriko. Inaonera zikabulekina mamwe. Inozwa zikabulekina mamwe. Inobata mabasa yesimba zikabulekina mamwe. Kana uchitenda kuna Yesu iyano tinokuziva. Inini unozikama nene. Kana newe unoniziva. Kana inzirangu unoyinzwa. Hallelujah. Oh, praise God. Inzirangu unoyinzwa. Kana Yesu akutanga kutaura so akutanga kuita bezi zake. Yeye mchene watakazosirwa. Sati asiwa chikaza chikauya mchene. Achapupura pane shangu. Achatora pane shangu. Agokudzidzisa izvo. Hallelujah. Chikazi pane zvimwe vakomana vana baba. Vasikana vakomana. Zvokuita kudza izvezvi. You cannot handle those things. But kana mweya mutsvene achinge auya, he shall reveal those things unto you. Zvakanga tisingagoni kuhandla mweya mutsvene vachinge vauya, we can handle them. Nemakayete tawana the charismatic movement of God in our lives. Inoshandura maonero maitire zvinhu. Hallelujah. Hallelujah. It I've got a master. And my master knows me. He is known of me and I know him. Kuna kuziva yanonisiva. Kana ndichinge ndakutaura ndakutendesa baba. Kana ndakutema tuna zangu ndichendesesa baba. Ndina vatenzi vana baba nana mai. Ndina vatenzi vasikana. Lokuti ndikachema kwavari vanonisiva. Kana neni vanonisiva. Ini ndinovaziva. Jesu wakatenda anonisiva namazita. Hallelujah. Takinofanira nevanonisiva namazita. Kana weakness yaunofunga kuti nokuponesa anoisiva nezita. Zvevana vakanosiva. He knows the affairs of our lives. In and out. Hallelujah. But pandiri kuda muzuva ranhasi pakatubate kuti achikuziva kudaro kana akutaura mweya wako unomunzwa. Hallelujah. Jesu akatanga kutamadzwa kuti hauni baba vangu kutaura. That's my daddy speaking. Hallelujah. Takuitirwa iwewe namama vhesi mwana wechidiki aendeswa panze apa. Vakati mama zvikanzivira kuti ningi uyu. Vana mama vachidomba vana vavo. Tikati mama zvikanzivira nevangu uyu. Hapana mama vakatanza kudoma mwana wavo. Vakagona vose vana mama ndizvo. Nemhaka yevanosiva vana vavo. Hallelujah. Kuiye akatisika akatadza kuti ziva sei. Patinotaura so vanondisiva. Kana iye akutaura kana iye akutaura tomunzwa. Hallelujah. Nobva aenda nobva pamweya mutsvene. Mweya wendenga waiva kumusha pakutanga kwezvinhu zvose. Wauya wenzi waifamba pamusoro pemvura. Ukasika zvinooneka nezvisingaoneki. Akasika denga nenyika. Ndowatakasirwa. Ukaenda paPraJohn chapter 7 verse 78. Mweya anoprofitwa naJesu. Zvikanzi vakomana nevasikana nababa nanamai, out of your belly, kubva mudumbu menyu, Shall flow rivers of living waters. Muchaenda nzizi dzemvura mhenyu. pandakaita sanzanda kuziva ndaimwari zvinobve because nzizi mudumbu rangu zvikanzaeneva zvamweya mutsvene kureva kuti kubva mukati mangu muchaenda simba rinoyera, simba raMwari. From the uttermost part of my spirit shall flow that power, that angel power of angels from deep down me. pana vakazadzwa namweya mutsvene vakawanda dai vose vakazadzwa ndibhona maoko. Hallelujah. Vakutana netivi ndibhona maoko. Hallelujah. Oh, praise God. Nyatsoisudza ndinyatsoona zvobatsira mushumiri naye ketavaya vasuka mahanda. Hallelujah. Ipopo yapo wakatanga kutaura naye wakawapoa simba rani ramani. Don't put out of your belly
shall flow rivers of living waters. Zvekutaura ipamo kuti simba raMwari richange richioperata richibva pakadzika pomweya wako, richiaffecta masurroundings ako, richiaffecta masituations ako, richiaffecta upenyu hwako, richikuonesa zvakavanzika zvausingagoni kuona nemeso ako enyama. Shall flow rivers of living waters, and as moving there are rivers of living. Mvura yacho haizi mvura nje, imvura mhenyu. Izvo zvacho mvura chinaye kutaurwa mweya mutsvene waMwari. Saka tikuti mweya mutsvene wakagamuchira ari mauri. Toboti iwewe uzako rufunga kuti kuti zvingagoneka iri naye Mwari, zvingaita iri naye Mwari, kuti igonyatsoudzwa iJesu. But mweya mutsvene wakagamuchira, mweya mutsvene wakagamuchira ari mauri anonzwa Jesu, anonzwa Jesu. Kana Jesu akutamai anomunzwa kuti avo baba vataura. Jesus has spoken. Hallelujah. Jesus has spoken. Oh, praise God. Let me actually wakagamuchira. Anomunzwa Jesu. Anomunzwa Jesu. Anomunzwa Jesu. Like anomunzwa Jesu. Kana iwata handisi kunyatsomunzwa Jesu. But mweya mutsvene wakagamuchira anonzwa Jesu. Anonzwa Jesu. Anonzwa Jesu. Kutsvaka chechiyomweya. Iwo garuya ndotsvaka. Amen, amen. Kutsvaka chechiyomweya. Kanedzwa kuti ripita nezvitsvaka chechiyomweya. Kuti iripiko naye Mwari? Iripo here. Nemhaka yemweya inonzwa zvomweya, ichidana zvomweya, ichibatirana pamweya. Hallelujah. Ichiyambuka ichienda kumberi. Ngati mweya mutsvene ari mauri anonzwa Jesu. Zvikanzi mweya mutsvene iyeye akapa zvipo kuvanhu, akaita vamwe vaprofita. Vaprofita vakutaurwa ipapapa haizi the prophetic office, but is the prophetic gift yekuti anogona kuonera zvamangwana, kana kunzwa munyika yomweya, kana kusenza munyika yomweya. Haleluya, haleluya. Kana kusimena munyika yomweya kuti pane zviri kuitika mhande. Makamba chidudzei naisisi. Ndiani anoita zvebute kuba kwedu? Chiitai kabada kudzwa kudurwa kwebute. Kwete kuti ati wasvita bute, but ari kuti macircumstances akakupoteredza ari kudzwa kamunhu wake bute. Hallelujah. It's a prophetic gift. Zvikanzi akapa vamwe kuti vave vaprofita, chipo chokuprofita. Akapa vamwe chipo chokuona zviratidzo. Akapa vamwe chipo zvokutaura nendimi dzakawanda-wanda. Akapa vamwe chipo chokugona kuinterpreta matanza. Akapa vamwe chipo chokurota hope dzinodudzirika, dzinotaura zvinobatika. Akapa vamwe the gift of wisdom. Akapa vamwe the gift of knowledge. Akapa vamwe the gift of faith. Hallelujah. Hakuna asina kudamba kutika muda kwedu. Suneri munhu wese akadedzwa, but mwere mobvaiswa panzvimbo yake. But kuti mweya mutsvene ari pauri anonzwa Jesu. Iwewe wacho wakadedzwa naJesu, unonzwa Jesu. Hallelujah. Oh, praise God. Saka munapo vanhu zvipo. Munobva kuti ndaifundisa. Saka pakude papicha imo zvaipo. Nemhaka yekubva zvandakatendeuka handisandambochiona chipo chikaoperata muupenyu hwangu. Handisandambochiona chipo chinobata muupenyu hwangu. Ndongonzwa vamwe vachitaura, vamwe vachiti ndavona, vamwe vachiti ndanzwa, vamwe vachiti ndakarota, vamwe vachitaura ndimi dzakawanda-wanda. Saka pangu nepapi? But kuti mweya mutsvene ari mauri manje anonzwa Jesu. Ndiye anopa zvipo. Hallelujah.
charisma, the charismatic movement. Another vanofamba necharisma. Nemakaya vaite zvinhu zvemanga-manga. Vanoita zvinhu zvisina kujairika. Hallelujah, hallelujah. In other words, in the realm of the spirit, they are invincible. Ababatike munyika yomweya. Nemakaya vanofamba nesimba raMwari. Vachioneswa zvakavanzika. Vachibvonzonyora zvakavanzika. Vachizviisa pachena. Vachifumura Satani. Vachimuendesa pachena. Vachimushamisa. That's the God that I serve. Hallelujah. Oh, praise God. And I don't come in this other number to have a weekend. Oh, hallelujah, hallelujah. Why not tell you the charismatic movement? Why not tell you that Jesus? Go down and say, go down man. Jesus. Hallelujah, hallelujah. So that you're not matter, then I will call your gifts. When I call that gift, it's para machapata kana chini mamsolo pako. Kana chini mamsolo pako ni ngorosha go try. Hallelujah, hallelujah. Lema kaya malebe wano shikona. Hallelujah, hallelujah. So kusecha magifts ari mauri. Hallelujah, hallelujah. Papa mwana profit waneni. Niko ya mauri niko ni shakati. But nasa bana yoyo. We are chele wati kusecha ndoka. Kana secha ndoka ndofo fonyo. Pauri babo ndofo fonyo. Asidenti ni watatu nasi. Anoshita muli watatu. We are chele azwetu baba wanu. Newe nenga. Newe nenga. Apeza ngodaro chele wano wale shima papa negepti yako. Tichiko peza kuro wale shima chesa roko wako kwa kusimbisa chipo chako. Kada chisimbisa chachaka kwa upata mchipo chocho. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise God. Wada wano wakaenda kure nechipo. Wada wano chipo shawai kuna. Nechipo. Chabaka kupua chite na muyamche. Chikoro wafo ina mwana ngeda kure nechipo. Don't dizinzinyasha. Amen, amen. Don't dizinzinyasha. Amen, amen. Wala wachida kukubatila pepa so. Pepa, re-exam. Wachirita zvavanoniita. Wayamtenda kuratidza kuti pane zvaitwa mwana. But sir, I don't even have to know. She got in the mighty name of Jesus. I speak the blood of Jesus. Or just speak the blood of Jesus. But ukataura ropa Jesu pamusoro exam. Hallelujah. Chitaitika wanatidzwa chakavanzika nechipo chamuyamcheni masikati anoti kutsvaka mumwe munhu anoti I need that gift Holy Ghost yamakandirongera isina kurongerwa naapostol but yandakarongerwa nedenga masikati anogaiwe pamusoro pangu imanifestei batike nevakainoda kufamba in the transpatica in the name of Jesus. Ramamane simba. Taita nitesa ndakasarira sterek. Ndikuti hapana chendenga chinoita sechino manifesta opandiki. But pane chamakandi paMwari. Ichocho ndo chandiri kutsvaka masikatano. Pachangouya chete. Ndikaita zviziva. Satani angozviziva. Achabati nyawe nemhaka yakazodzwa ari ane chipo. Vamwe vendau zvatozvishandira naye chipo. Chanhasa uchishandiri dodowani. Chanhasa chikuuya. Chanhasa uchishandiri, chanhasa chikuuya. Hallelujah. Nosvika patosimuka tinamati.